Wagwan people, wagwan everyone. Welcome to Zim Reality ITV. Pana patinongova my latest patinongova nyadzi nenge chipisa pachivhitivhiti chiri health chivhitivhiti chinovhakiseta zvimwe zvivhitivhiti. Nyaya ndinayo panapa ndeye imwe nyaya yanga ichiitika mastreets esocial media iri pakati paDecibel nefani rake naProphet Passion Chava. Asi sadakuratidzai tatapinda deep munyaya iyi amana itsika yedu paZim Reality ITV tanga nekugritana nevatanga kusvika panapa tobva tavasimbisa futi kuti guys don't forget to subscribe Zim Reality ITV kuti musapotswe zvinhu zvinotapira musapotswe nezvinenge zvichiitika mativi mana ose enyika. Nyaya ndeyechiya nhasi nyaya yatikuibata so nyaya ndeya Decibel nefani rake. Decibel akati mudara dai mamborowo chirekodi I wish kuti mambosponswawo nani naPassion Chava but kuti mukuruona vanogona kuverenga kana vari kuverengawo vega hanzi mune mukomana Passion Chava kana achizviti ane mari ngaende anobatsire nherera uku ndiyo nyaya iri panapa. Ndofana mukuyatsoenda kuti ngani mari ngaanobatsire nherera ngani anovake zvikoro vanhu vadzidza ndika kuti zvari kuita zvoda kuzvitenga ane mari izvi ngani anovake zvikoro hamunoti mukomana ana kudhipisa here. Munoona sei kuti mukomende guys kuti munoona sei mhinduro yaDecibel. Munoona kuti Decibel afani Passion Chava here kana kuti Decibel ari jealous here naPassion Chava kana kuti Decibel ari kuita sei. But ndonyaya kutaura naDecibel kuti zvoni mukomana ngaite sei munhu wake zvikoro nemari yake kwete kupedza mari aita se achiita zvaari kuita but still munhu anoita zvaanoda nemari yake andika anogona kuitenga majigisi mumwe anoitenga maputi zvingosiyana siyana kuti mari yako uda kuita se uda kuishandisa chii. mumwe anoenda naye kutauni mumwe anodzoka naye kutauni saka zvinongosiyana kuti kana zvingine mari yako unoishandisa chii hameno zvangu but still guys let's comment ngatikomende pasapa toona mafungiro enyu nenyaya yekuitika iyi yani yaDecibel. Thank you.